Mudharagezi uyu hapana chaangataurira nyika uyu Mudharagezi uyu idofo iri paakanga ari munguva yaRobert Mugabe 37 years achitonga Mugabe. Mudharagezi anga akanyarara kuti zivo vachinanzva ava vachiruma homwe dzichigara dzakazara nemari vana Mudharagezi ava vari mamembers of parliament vachidhiraivha mazimotokari anodhura vana Mudharagezi ava vakanyarara kuti zi hatina kana kumbonzwa vana Mudharagezi ava vachibufura muromo kana one vana Mudharagezi ava. Vana nyoka yemabhunu ava vakutora zira basa nhasi uno vana nyoka yemabhunu vanga varimo vari mayuthi ekuG40 kweZANU-PF. Vana nyoka yemabhunu ndo vakafoma chipangano chakanetsa mumbaro chichitocha masupporters eopposition mbaro ichinzi no go areas vana employees chipangano chine vanhu pasi apa vakafa. But vana Gezi nana nyoka yemabhunu kusvika nhasi uno hatina kumbonzwa vachiuya pasocial media vachiapologiza kuvana veZimbabwe kuti we are very sorry zvatakaita panguva yaRobert Mugabe. Hatina mbobvira kuchinzwa vana Gezi nana nyoka yemabhunu vachitaura nyaya dzecorruption dzakaitika kumashure vachiuya pasocial media vachiapologize. Vakuda kuuya kunoataka Emerson Mnangagwa just because vakatandaniswa muzvigaro zvemari zvavailuta vakatandaniswa muzvigaro zvemari zvavaidya vachigara vakazadza homwe dzavo varuma. Nawo ndo pavakuda kutaurisa manje, ndo pavakuda kutaurisa manje vana Gezi ava. Zvinhu zvapa zvanga zvakavanakira vari muZANU-PF Mugabe achitonga vanga vakanyarara kuti mwi vachitapirirwa noupenyu nana nyoka yemabhunu ava. Pavatandaniswa naNgwena manje ndo pavakuda kutaura manje. Iye zvinozvi Ngwena manje netimu lakosi ndo vari kunanzva manje. Timu lakosi ndo iri kunanzva manje, ivo havasi kunanzva, saka vakuda kutaurisa manje. Handiti? But I'm very sorry kuvakomana nevasikana veopposition. Ndakaona inini ningi Matema Danda vana Matema Danda pavakanga vasingalume muG40 Mugabe achitonga vaitaurisa vana Matema Danda. But vana Matema Danda pavakangopinzwa mupoto yemari chete vakabva vanyarara kuti zi. But vakomana nevasikana veopposition panguva iyoyo vaisapota Matema Danda zvokuti ye. Handiti? Now Matema Danda manje apinzwa mupoto yemari manje vakomana nevasikana veopposition vaya vakuheta futi Matema Danda manje. Yazvinozvi vana Gezi vakutaurisa manje takuona manje vanhu veopposition manje vakusapota Gezi sterek. But panguva yakanga ari achidya naRobert Mugabe vanga vakanyarara kuti zi vakaheta Gezi. But yezvo zvavakuchimufarira Gezi iye manje just because Gezi nana nyoka yemabhunu manje homwe dzaserera havachina chinhu because vakadya mari kunge vari kudya mushongo musana havachina kana chinhu, havana kana kuinvesta kana chinhu. Handiti? Yazvozvo vana nyoka yemabhunu nana Gezi havasi kutomboda kuti opposition ipinde, vari kutoda munhu ari wemuZANU-PF apinde. Vana Gezi nana nyoka yemabhunu vari kuda kuti Kaswera apinde oro kuti Chiwenga apinde. Munhu wemuZANU-PF havasi kutomboda kuti Chamisa apinde, havasi kutomboda kuti Monzora apinde. Handiti? Havasi kutoda izvozvo. Saka I'm very sorry kuna vanhu veopposition vari kunakirwa nana nyoka yemabhunu nana Gezi ava. Vanhu veZANU-PF ava vari kuda kutopinza munhu weZANU-PF ava. Handiti? Saka ndangoti ngokuonesai varume kuti vanhu vamuri kufarira ava vakanga varimo musystem vachinanzva, pavainanzva vanga vakanyarara kuti zi. Handiti? Ende hapana chinhu chavari kuda kuchinja, chavari kuda kungochinja chete leadership yeZANU-PF. But ZANU-PF vari kuda kuti irambe yakamira varume ava vana Gezi nana nyoka yemabhunu ava. Saka ndinoda kungokuyambira vanhu veopposition kuti muchenjere kutemera ng'anga inobata mai. Handiti? They are useless vana nyoka yemabhunu nana Gezi ava. Gozi pavakanga vachiruma vanga vakanyarara kuti zi hapana akamboya pasocial media achiapologiza kuvanhu veZimbabwe kuti varume zvatakaita kumashure uku takakanganisa. Handiti? Kune corruption dzakaitwa kumashure uku. But Gezi kusvika nhasi uno nyoka yemabhunu vakanyarara kuti zi
and others. These people, they are idiots. These people, they are idiots. Because panguva yavairumiswa naMugabe, they will keep quiet. Avaruma varimo part and parcel yecorruption. Varuma nhasi unoyu vatandaswa naNgwena vacharumba manje. Timu lakosi ndio iri kuluma. Ndobva vakombrena vakuchema. And I'm very shame kuvanhu opposition vachiri kuteerera zviri kutaurwa nevarume ava, because varume ava vaivamo mucorruption yaRobert Mugabe. Varume ava havasi kutomboda kuti Chamisa apinde. Varume ava havasi kutomboda kuti Monzoro apinde zvachose kana munhu weopposition. Varume ava vari kungoda chevari kurwira zvigaro zvokuti mumwe varikuda kungochinja chete leadership yeZANU-PF, but varikuda kuti ZANU-PF irambe yakamira. Saka I'm very shame kuvanhu opposition vachiri kuteerera zviri kutaurwa nevarume ava matsotsa. Anditi vanhu opposition togara tichitaura kuti opposition hakuna vanhu. Anditi takutoona vanhu veopposition ndimo vakutomhanya kuenda mberi kutumira mavhidhiyo nezvinyaya zviri kuitika muZANU-PF, muchisapota rumwe rutivi, muchifungidzira kuti Chamisa achapinda kana kuti Monzoro achapinda. Ava varume vari kutorwira zvekusaidi kwavo kuti homwe dzavo dzidzokeredze padzanga dziri. Vari kutorwira kuti imwe leadership yeZANU-PF ipinde, kwete kuti leadership yeopposition. Saka nourombo nevanhu veopposition kuti muri kutamba nenguva, muchenjere kutoningirika kutsvaga n'anga inovata mai sezvamuri kuita izvi. Wenje is right. Wenje is right. Because Wenje panguva yeG40 akanga asingalume. Now patimu lakosi Wenje akuluma. Wenje akarapiswa neZANU-PF. Wenje zvimaproperties zvaana zvakazviona through ZANU-PF. Saka Wenje anosapota pari kuluma. Iva vana Gezi pakanga vari kuG40 ichitungamirwa naMugabe, vailuma vanga vakanyerera kuti zi ava vana nhinga ava vana Gezi nanyoka yemabhunu ava vanga vakanyerera kuti zi kune corruption dzakawandisa dzakaitika kumashure. Up to now vana Gezi nanyoka yemabhunu vakanyerera kuti zi havana kumbobvira vakataura nyaya iyoyo. Chavari kungotaura chete, vari kungotaura kuti munangagwane corruption. Imi hamuna kuita here corruption. Vana Gezi nanyoka yemabhunu hamuna kuita here corruption. Just because yes knows manokwa netimu lakosi manja hamucharuma, hamuna kuinvesta zvimari zvamaita corruption zvezvezvi. Ndava nezvinozvi mavarombo manje vokupedzisa manje ndobva makutaura zina nebasa rese. Ende iye zvinozvi muri kuti vamunanga kangwa abude, muruda kuisa Sebia Kaswere kana kuti muruda kuisa Vachiwenga. Anditi so neurombo manje kuvanhu opposition manje politics dziri kupamburwa nana Gezi hamusi kudziona. Because vanhu opposition muri zvinda kuenda. Hatina kutanga kuzviona nhasi zviri kuitika zvokuti mawo veteran vanonetsa. Takatanga kuzviona pana Mugabe, but ZANU-PF nanhasi chiri kutonga. Tunoizi tiri kuitwa nana Gezi hatushande uto. Kune vakadziita noizi mese munoziziva kuti Tekera akaita noizi, but dzakatadza kushanda. Mugabe ari ZANU-PF iripo nanhasi. Vana matema danda vakauya vakanetsa zvinozikanwa nemunhu wese, but vana matema danda vakazota laki ndobva kusaidi kwavaichokocha Juga manje vakabva vapinzwa mumari kuti pfe. Vana matema danda vaparipo, but hapana asingaziva kuti vana matema danda nana Chris Mutsvanga vakarira pavakangopinzwa mupoto wemari chete vakabva vanyarira kuti zi. Ivava vana Gezi pakanga vari poto wemari vanga vakanyarira kuti zi. Vanhu vachicomplaina about ZANU-PF. Nhasi unoyu vanhu opposition ndimi makufarira Gezi nanyoka yemabhunu. Hapana chinochinja gentlemen. ZANU-PF inongori ZANU-PF. Patiri kuenda pasarudzo dzana 2028 ZANU-PF inongoenda kuwina chete. Mozozvibvunza kuti vana Gezi vaipopota pasocial media, where are you?
nana nyoka yemabhunu. Where are you? Because hapana chavanochijisa varume ava. Dzinongoriwo nhingi ngavi dzakatenwa kudhara idzi. Plus matsotsi vanhu mari vasisina mari saka vakuda kutsvaga kuti vangawanawo sei tumari. Ndinoshamiswa nevanhu vachiri kuteerera Gezi veopposition ava. Vanhu veopposition hamuna zororo varume. Vanhu veopposition ndokunzwirai tsitsi chaizvo. Muri kufungidzira kuti Gezi kapropaganda kaari kuita kanoita kuti vanachamisa and others vaya vazowina election vaende ku State House. Azviite varume, takazviona kudhara zvichiitika izvi. Padanhasi ZANU-PF ichipo vanatekere vakarira vakaita propaganda dzavakaita. Padanhasi ZANU-PF iripo. Kune vakauya vanasimba makoni vana mamjuru vakataura zvavakataura. Padanhasi ZANU-PF iripo. Handiti vana matema danda vakarira. Vana matema danda but vakarira zvine ungwaru nana Chris Mutsvangwa. Handiti pavakangonzi pfe mupoto wemari vakabva vanyarara kuti zi ivava vana Gezi vakarira. But vakanga vakanyarara nokuti vaidya vachinanzva. Handiti vakanyarara kuti zi navo vana Gezi vakadya mari sekunge vari kudya mushonga womusana. Havana kuinvesta mari manje. Mari dzapera manje. Ndo pavakuda kutaurisa manje because vakabhutsurwa nangwera manje kuG40. Saka now timu la cost manje ndo iri kunanzva. Saka hondo dzese dziri kuitirwa nana Gezi hadzisenze chinhu. Hadzifa dzakabvisa ZANU-PF because ivo vana Gezi vari kuda kuramba vari kutoda kuti ZANU-PF irambe ichitonga but chavari kuda chete kuchinja leadership. Vana Gezi havasi kutoda kuti vanachamisa vatonga nana nyoka yemabhunu. Vari kutoda kutoti munhu weZANU-PF vana Chiwenga kana kuti vana Xavier Kaswere vatopinda panyanga kuti vawanewo kunuma vawanewo kudya. Handiti but noise yaGezi and nyoka yemabhunu hazishande chinhu idzi. It doesn't work zvachose. Handiti saka ndine urombo kuvanhu veopposition. Makangogara muri vanhu vanosenzeswa. Makangoona munhu chete angoita noise kuZANU-PF mobva mafungidzira kuti munhu iyeye atova wenyu but hamugone kuongorora kuti tsoro idzodzo dziri kuenda kupi. Ongororai Gezi nana nyoka yemabhunu kuti vari kupusha tsoro dzavo vakananga kuenda kupi. Nyoka yemabhunu naGezi vari kutopushira kuti ZANU-PF irambe iripo but chinhu chavari kuda chete vari kuda kuchinja leadership kuti vawanewo kuzadza humwe dzavo kuti vawanewo kudya. I'm very sorry kwamuri vanhu opposition because you don't know politics, especially vanhu vari kudiaspora.